apa panapa ndokuda kubuda nekambo kana uzoita kuti vanhu vakanzwa, vanhu vanosimbiswa mukati mematambudziko kana kuti vanhu vanofara mukati menguva dzekutsamwa. Okay, ndingangoti most of my songs on that album ndinoriparidza chete ma prayers andaita like ndoda kutsungira semuranda wenyu Jobho. Munamato wangu kuti Mwari nyangwe miedzo ikasvika sei kwandiri, zvenyika zvikandibata sei Mwari, vedzinza vakandiramba, hama dzichindiseka, Mwari ndoda kutsungirira, pfuma yangu ichiparara, ndoda kungoramba ndakabatira mamuri. It's a prayer. Amen. Miedzo yakasvika, muri yake ndokuparara. Miedzo yakasvika, vana vake vakafa. Hana kurasa Mwari wake uyo,
hana kutsuka mwari vake uyo. Neni ndoda Jobo, ini ndoda ini ndoda kutsungirira, ini ndoda Kambo Jobo kubva paAlbum ndori paridza chete. Mukoma forgive Mungu anowa ndiwo andiri kutaura nawo nazi. Ndinodaira kuti maitirwa zvakanaka. Mufunge zinyaya yekutsungirira iyi aidi muzvinhu zvakaoma chete. Mukunaka kwezvinhu kunguti zvinhu zvirambe zviri zvakanaka unoda kutsungirira. Vanoverenga shoko raMwari ndinodaira kuti munowirirana neni kana kuti Mukoma forgive kuti shuwa Jobo akasangana netsunami akakirirwa zvinhu zvese asi pana icho masimba haana kumbobva. Mungadere kuti zvisa kuti ukama hwenyu nevamwe vaimbi beat vanoimba gospel kana kuti vema dance hall kana kuti vemiseve zvakamira sei? Mune vamwe vaimbi vamakamboshanda navo here as you progress munyaya dzekuimba idzi? Ya tine vamwe vatinoimba navo vaimbi vakaita saBethan Pasina wako nana Olinda vese takamboimba tese. Nevamwewo vaimbi vachiri kusimukira vachiri kungoshanda navo vasati vaita mukurumbira. Kanjani pa inspiration apa vatariri vangada kuziva kuti mune muimbi here imi makakuinspire kuti muzova gospel artist isi zvamahava izvi? Okay, ndingati ndakainspire na baba namai Charamba nanafungisai ndo vaindi inspire na Christabel. Zvimwe zvinoitika vatereri ndezvekuti tinoramba tichisanganisa manzi nemasoko kuti zvifaye zvinhu zvacho, nekuti tikazoramba kutaurisa tikawazowanza kutaurisa hazvizoita pasina manzi. Rega tidzokere zvakare paAlbum titore kambo kanonzi Nzira dzangu. Iyi ndofunga inyaya yekuda kungokumbira kuna Ishe Wamasimba Ose kuti dai zvinhu zvikangofamba zvakanaka mukati memazuva ese. Ndizvo here Mukoma forgive? Uye zvekare song inonzi Nzira dzangu munamato zvekare kuti Mwari pose pandichafamba nditungamirei, ndivhenekerei, nekuti Mwari ndikafamba ndiri ndega munyika mune zvakawanda anadherira vakazara, vamwe ndevanokuseka vamwe vachikunyomba. Saka Mwari, nzira dzangu ndivhenekerei, nditungamirei, ivai chiedza mukati menzira dzangu.
Itonzira dzangu Jesu, itonzira dzangu, itonzira dzangu, itonzira dzangu Jesu, iwe chiedza, musandisiye, nyangwe nditambure Baba, ndisina chekubata, musandisiye Ishe wangu, ndakashungurudzika, musandisiye Baba vangu, ndoda kuva nemi Baba vangu, Ishe wemadzishe, nyangwe nditambure Baba, ndisina chekubata, musandisiye Ishe wangu, ndakashungurudzika, musandisiye Baba vangu, ndoda kuva nemi Baba vangu, Ishe wemadzishe. Itonzira dzangu Jesu, itonzira ndibate, itonzira dzangu Baba, itonzira Gamba kakanditira zvakanaka mufunge zvenyu kambo nzira dzangu kubva paalbum ndoriparidza chete muri kukanzwa pachirongo huchi pasina nyuchi ndene wenyu Mafaro pachirongo chamunopuhwa newe Mafaro chete promotions kuunza vaimbi veZimbabwe live on air. Kambo aka kanditirawo zvakanaka zvekuti unoda kubatwa ruoko ende chibva wabvomaka kubatika ruoko rwacho kune kuti kune vamwe vanoda kuti ubate asi vachiramba kubatika. Mwari vanotisumudza nguva dzese mufunge zvenyu. Isusu chatinongoda kuva vakatendeka, haikona kuzogabha gabha kunge mvura yakatsigwa pamusoro ichiti gabu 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 apo unoda kubatwa. Hazvina kunaka izvozvo. Itirwai zvakanaka mufunge zvenyu. Mungade kutizivisa here?